Ndakatarisa kudenga mtsotsi pamatama ose ndichiziva kune mwana wangu wakaitire mwoyo wakaoma kudaro, mwoyo mukukutu kuita mweya wekuhondo mailezi. Uiga mwana wangu, kudya mwana wangu nabamukuru mailezi, kupiwa mari ukatenga huku, uchinyatsodya huku uchiguta uchiziva kuti iropa ratapiwa. Mailesi wakandibaya panorwadza, wakandibaya panyama neti, wakandicheka nerakagomara, handife ndakakanganwa zvawakandiitira mailesi. Mailesi kundishungurudza, kunditambudza ndichiti ndine mumwe wangu, ndanga ndakaperera mailesi, ndichiti ndine mumwe wangu ari kundibatsiridza munhamo nemumatambudziko. Asi nhasi wazondigura kunorira. Ndaisaziva kuti munhu waunodya naye ndiye anokuuraya, waunodya naye ndiye anokutengesa. Mailesi, mailesi, kutengesa mwana wangu ne$5 uchinotenga bhureira. Mailesi, kutengesa mwana wangu uchidya chidya chehuku ini ndichichema, uchidya chidya chehuku ini ndichitadza kurara, uchiziva imari yemwana wangu yekufa kwatapiwa. Mailesi, uchitambira vanhu wakauya weZBC uchivatambira mune zvakanaka, uchivaratidza kwose kumagadheni nezvose zvataita mubasa wedu wemaoko, uchivaratidza. Mailesi, uchiziva hako ndiwe nyakutanga kutengesa mwana wangu uchidya bhureira. Ndakazosara ndomuka kuseni mailesi, mwoyo usiri panzvimbo nekuda kwemwana wangu, iwe uchiziva kune mwana wangu. Uchitoya kundibvunza mailesi, mwana awanikwa here? Ndikati kwete. Waiziva zvako mwana wanyudza mailesi. Kunyudza mwana wangu mailesi ne$5 mailesi wandirwadzisa. Wakandibaya panyama neti, ndanga ndisingazivi waunodya naye anokuparira. Mailesi, chandakakutadzira chii? Chakapa urege kundiudzawo kune mwana wangu, chakakupa kurega kundiudzawo waenda tapiwa, uchiziva wapuwa $5 ucheka huku mailesi uchidya. Ndo machekerwo akaitwa mwana wangu, uchidambura mapatsi mailesi uchidya newana wako. Ndo madamburwo akaitwa mwana wangu. Nazvino mailesi, nekune musoro wemwana wangu, mapatsi emwana wangu, maoko emwana wangu, ndiri kukumbirawo mailesi. Wandishungurudza, ndanga ndisingazive uri nyoka, ndanga ndisingazive ndiwe mhandu yangu. Mailesi, ndiwe wekutanga kundiurayira mwana wangu. Ndatenda hangu, Mwari wakuitire zvakanaka, wakadya nyama yehuku